Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG, hi 3 to 6 Express. I am a lady aged 37 years with 2 kids, happily married to my husband who's an IT engineer. We met in the UK Kuchkoro and got married. My husband was lucky enough to get good jobs. I was in the health sector. So when I had complications with my first pregnancy, akanditi garapamba. And ever since then, I haven't worked a day in my life, just taking care of the household, the kids, and him. We built a house back home in a very nice neighborhood. My husband assigned his brother to run with the project. Everything was transparent, and we even came for a housewarming party in 2018. As a sign of showing gratitude, my husband told his brother and wife to stay Pamba for free. Sevanhu vakaita basa nemazo. Quarterly, my husband would send his brother 1,000. Achiti batsirikai. But in a way, it was to pay him for monitoring the workers and everything involved with the house. Our plan was never to relocate, at least not now. We have another stand that we wanted to develop, Tozouya. But my husband just woke up one day and said, we are going back Kumusha. We came back 2 months ago. September, I spoke to my guru about this issue. Kuti murume arikuda kudzoka kumusha. I asked her to hire a cleaning company that I saw on social media to clean the house since Tangataonga needs a furniture. Chedu is to arrange tashika. I was disappointed when we arrived. Pamba paisaratidzika. Bamkuru had turned the 2 garages into a business space. He's a mechanic. The walls were dirty ne grease, jese nepa floor. Disappointed, yes, but we can get it cleaned, so I decided not to make it a big deal. Nyaya yazoma pakuti Bamkuru and my guru are saying we need more time to organize ourselves before we move out because we never expected that you'd be coming back for good this time. So we have been staying together as 2 families under one roof. I cook for my husband and kids. My guru does the same, so my husband suggested Tibike Poto 1 after realizing kuti we seem to eat better quality food than them. I was against the idea because that means I'm cooking for a bigger group. Handili kuita mashift kubikira my husband. He insisted and I said okay. My problem is mwezi wapfura and they haven't said anything about moving out. I spoke to my husband and he said we can give them up to December, and I said no. My kids are sharing a room per 4 bedrooms Ziribo. I am cooking, we are buying the groceries. I think Bamkuru and his family should go. The transaction is over, they did their part and benefited. Why kurambirira pamba pangu ni murume wangu? Yes, ndi Bamkuru. My brother respects him, but I think he needs to go now. In my last conversation, I told my husband that Shikaramba Zvagadai Nichambotora vana ndoenda kwa amai vangu, hoping he will come to his senses, but he went mute on me. Kutomudura. Whenever I bring this, anoti ndoita say mkoma wangu uyu. How can I make him see we are being taken advantage of and also see that 2 women can't share a home? I need your advice. Your iho topic yetu ya namhlanje. Yeah. Thank you so much, Manglue, for our hot topic. And, 0772162651. You're connecting with us and sending in my messages in you. This one says, KVG Saki, my recipe, Eku London, Nekum Zarabana Katosiana. Zakaveku London, Ngamaite Action, Chayo Van Vabude, 0772162651. It is our hot topic powered by Inbox, the future of money. Let's get to hear your contribution. Kutipano Fambi Squad say up, someone says December is not too far, just wait. Someone also feels the same way. Someone Arguti, Kanavambutaza Kubuda now when they promised Kubuda in a month. What makes you think Kutivacha Buda December Yacho? 0772162651. Hello, hi. Maswera say boss. Dandi nanisho. Zakarateza utopiki yena. Gaito funzo nchanyisa wangu. Atari kunzincho. Yambotereza utopiki. Ifungwa dipachashika pa uri kufungira ndo pala kushikwa. Otadza kusvika. Obva vanoti hapana kuzomboshikwa. Obva vazoshaya kuti
tiri papa because ndofunga hoti uya unonga washaika manje. I understand kuti ndototi mainini ava vari havasi kunzwisisa zviri kuitika, havasi kuzvigamuchira, but mukatarisa kuti vanga neKVG vakavharwa maridzi, vanhu vachitumira vari kunana London uko vachisvika vachiratidzwa dzimba dzembwa chaicha dzinzi ndo pandakavaka mathousands amakaunza. Makambozvinzwa here izvozvo? Ndo dzakatowanda dzachoka. Exactly. Ndinodaro kuti marini vangu dai vanga vakateerera vaifanira kuzviconsider izvozvo kuti mwana wamai vanhu ava vane bhondi rekuti hapana anovhara mumwe. Manzwa pataurwa nyaya yese, hapana utsotsi hwakaitika pakuvakwa kwemba, pakuita sei chichi kunze kwemagirisi akasvika aripo. Ivo vari vangotopacha-pacha vachingobva kuUK zvisina notice. Papa pane vanhu kapa kwakati havo cleaning company, but ukati atofunga zvinonyatsa kupuhwa nguva chaiyo kwetwa papa business ka. Saka nyaya kuti yachayo ukaitarisa iri kuita sekuti ichasvika pane hot topic, but ndashaya haina kuzombosvika. Saka muri kuti imimi mukadzi uyu ngaagarisane nemukoma kusvikira akuda kubuda nenguva yake. Is that what you're saying? No, ndiri kuti inini zvazotoota kuti itonyorwe itoite hot topic, vana ava handisi kuona pavazoramba kubuda. Because kana vari vanhu vanorizina zvokuti vaitumirwa mari vacho vakaimba yavakasvika vachitenda vachitiimba vakagarwa pasi pachitaurwa zvakanaka ka, ende vari men to men. Because tiri kuziva kuti paitumirwa mari chiwakwa vaikontributa here pakutaurawo nabamukuru vachiti wati ndatumira 2000 kanti yanga iri men to men. Saka men to men I think haisati yafeila apa. That's why vari kuignorwa nemurume because dai vari sisi vavo vakatumirwa nemitumbu, dai vanga vari the opposite, sisi vavo nababa mukuru vaitumirwa vakaimba iyi pasina nyaya vaiti so soon vamatobudai vanhu ava hapasati panetsa pekuva vasati varambira pamba pamaonero angu ini. Havasati varambira pamba. That's our first contribution. Imi muri kuzvionawo sei kuti havasati varambira havo pamba, as much as tanzwa kuti akafonawo achivaudza kuti isusu taakuuya kumba chifanoklinai mogadzirira. But I think that was 2 months ago, September, that's when they came. They were supposed to then move out in a month, but the husband is then stressed kuti vanogona kubuda havo December, since ivo vataura kuti havasi kukwanisa kubuda havasati varongeka. 0772162651. Uri wewe uri situation, how would you handle it? Feel free to connect with us. Some of the messages that are coming in. Hanzi upenyu ivhiri ngavaitwe moyo murefu nehama dzemurume. She's being childish. December is not far. Be a good person, mainini. Another one here says ane kadzungu mukadzi uyu. You have to censor. Yes, I can also see from avamhanya ngavambomira vapewo bamukuru time yekubuda, cause haisi nyore kungoerekana wabuda. And then this one says the best that they can do is find a suitable accommodation for the other family and pay the first renter for them, then move. That would be best. And then answer, but why pay notice for them? Yeah, 1 month ndo utsinye chaiwo. She's mean spirited. Anonyima ne food zvinoitawo ere kudya. Vamwe vachidya machunks. Okay, find them somewhere where they can afford to sponsor the first month and moving costs. Notice is at least 3 months, mainini. Yeah. This one also coming in says, hi KVG, hi Saki. In my response to the hot topic is December Magasabuda. Mainini manongotoro muri side kwao vagare pamwechete zviite fair. It's coming from 284. Now remember, because this lady arikutaura achiti ndakutobikira muri yese because murume akaona zvakare kuti chikafu chatiri kudya, the quality of food haisikuita. So she's saying I'm cooking for a bigger family because andikwanisa kuita majana ekubikira murume. So I think ipapa kugarisana nomwe mukadzi kwaasiri kuda